Mananasi. Ngari kuseni Ndisingafanirwe kunge ndakamira pano. bekungafanele ukuthi ngime lapha Asi mumwe mushumiri wedu kodwa umunye umchumayeli wethu hana kuzokunda kuuya. akanqobanga ukuza Akashayikirwa namai vomudzimai wake. ubhutshelwe ngunina zala. Saka kutaura kuno ndofunga vari kufuneral. Ngikhuluma kanje basemfeni. Ndamira pano nasi Sengimila lapha namhlanje kuti ndidzidzise nokududzira chinonzi muviri washe. ukuthi mfundise lokuchasisa okuthiwa ngumzimba wenkosi. Ndichatora nguva ndichikutsanangurira kuti zvive nesimba mauri. Ngizathatha isikhathi ukuchasisela ukuthi kube lamandla kuwe. Muviri washe unoporesa. Umzimba wenkosi uyaphilisa. Vanorwara vanopora. Abagulayo bayasila. Ndichatsanangura kuti sei vasiri kupora vanwa muviri washe. Ngizachasisa ukuthi kungani bengasili bona bethethe umzimba wenkosi. Ndinokumbirisa zvikuru kwazvo kuti munditeererese. Ngiyacelisisa ukuthi lingilalele. Ngativerengerwe iBhayibheri redu kuna vakorinde vekutanga. Sifundele iBhayibheli lethu kwabasekorinte bakuqala. Chapter 11 verse number 23. Sahluko 11 verse number 23. Ndiri kutaurira izvi nokuti ndini mushumiri wemangwanani anhu. Ngikhuluma lokho ngoba ngumshumayeli wali kuseni. Zvakaoma kumira pabvasivanda. Kunzima ukuma lapho kusuke khona usibanda. Pakaoma. Kunzima. But panomirika kana tiri mumweya mumwe chete. Kodwa kuyameka nxa sisemoyeni munye. Mweya washandisa sivanda ndouri kuzondishandisa panapa. Moyo osebenzisa usibanda yozonsebenzisa lapha. Uchandishandisawo nenzira yangu. Uzonsebenzisa ngeyami indlela. Hatifanani. Asifani. We are different characters. Singabantu abahlukileyo. Ndiverengere iwona vakomana. Marimbalele. Tichaverenga kuna vakorinde vekutanga 11 pa 23. Nokuti ini ndakagamuchira kuna She icho chandakakupawo, kuti Ishe Jesu na usiku wakapandukirwa wakatora chingwa, akati avonga, akachimedura akati, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Saizvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Naizvozvo mumwe nomumwe unodya chingwa ichi kana kunwa mukombe waShe nomutoo usina kufanira uchava nemhosva yomuviri neropa raShe. Zvino munhu ngaazviidze kuti adye chingwa ichi achidaro nokunwa mukombe uyu, nokuti unodya nokunwa asinganasi kunzwisisa muviri waShe unozvidyira kuzvinwira kurohwa. Nemhaka iyi vazhinji varipo pakati penyu vasine simba, vanorwara, vazhinji vavete. Nokuti dai taizvidza isu timene hataizorohwa, zvino kana tichitongwa tinorangwa naShe kuti tirege kutongerwa kurashwa pamwe chete nenyika. Ndatenda. Siyabonga. Tinorangwa naShe. Siyalaywa inkosi. Tirege kuraswa. Ukuthi singalahlwa. Pamuviri waShe uyu. Emzimbeni wenkosi lo. Ndinamate. Ngikhuleke. Mazviita Baba nezuva ranhasi. Ndinokutendai Baba muranda wenyu haana kuramba kutumwa ndabvuma.
Ndinokumbirawo nyasha dzamunopa vanodudzira shoko renyu, nyasha dzamunopa vari patafura yashe, nyasha dzamunopa vanonzwa izwi retafura. Baba, ndanamata kuti nhasi vanorwara vapore, vakasungwa vasunungurwe, vakatsikirirwa varegedzwe muzita raJesu. Amen. Pandaverenga apa mfunde khona lapha ndiPaul achinyorera chechi yepaKorinde. uPaul elovela ibandla laseKorinte Anovataurira, uyabatshela asi ndisati ndasvika ipapo kodwa ngingakafiki lapho ndoda kuti timboongorora muviri waJesu. ngifuna ukuthi sihlole umzimba kaJesu. Jesu paaiva pano panyika, uJesu elapha emhlabeni haana kufamba pamusoro pemvura kakawanda, ngahambanga phezulu kwamanzi kanengi, akafamba pamusoro pemvura kamwe chete, wahamba phezulu kwamanzi kanye, akanyaradza dutu remvura kamwe chete. wathulisa isiphepho samanzi kanye. Asi zvatinoramba tichiverenga pamusoro paJesu, Kodwa esala sikufunda phezulu kaJesu kuporesa kwake, yikusilisa kwakhe, akaramba achiporesa. wala esilisa Kwese kwaaienda aiteverwa nevanhu, lapha esiya khona yonke indawo wayelandelwa ngabantu achiporesa, ebasilisa, kureva kuti mumuviri waJesu okutsho ukuthi emzimbeni kaJesu mune character yokuporesa. kulobuntu bokusilisa. Ndanga ndichiti ndichanzwa ameni. Bensithi ngizakuzu ameni. Hallelujah. Now, nyaya ndiri kutaura pano ndeiyi. Indaba engiyikhuluma lapha yile Mabasa 10:38 inoti, imisebenzi 10:38 how yona God anointed Jesus Christ of Nazareth, ukuthi uNkulunkulu wagcoba uJesu Kristu waseNazaretha who went all about healing all owabhoda indawo esilisa bonke that was sick ababegula and oppressed with the devil. ababeboshwe ngomoya babo. He went in villages and towns, Wahamba emizini lasemadolobheni healing all. esilisa bonke. Kuungana kwataita pano, Ukubuthana esikwenze kana lapha Jesu ari pakati xa pedu, uJesu ephakathi kwethu hapana anofanirwa kudzokera achirwara, akho kumele aphindele ngekhaya nokuti egula, muupenyu hwaJesu ngoba empilweni kaJesu ndohwokuporesa. impilo yokusilisa. Now, Manje zvanzi kana muchidya nokunwa, kuthiwa nxa lisidla rechirungu nokunatha rinoti without discerning the body of Christ. lingahlolisisanga umzimba kaJesu, Reshona rinoti musinganzwisise. elesintu lithi lingazwisisi. Kunzwisisa kuti usatore muviri uyu, Ukuzwisisa. usinganzwisise Ungathatha umzimba zvauri lungawuzwisisi kuutorera. ukuthi uthathelani. Pavakabuda muIjipita, Bephuma eGibhithe vadya gwayana, bedle imvana, vazora ropa pamagwatidziro, begcobe igazi esivalweni eminyango, vakabuda vari 2.5 million, baphuma beyi 2.5. 2.5 million. Isu tiri pano hatisvike miliyoni, Thina esilapha kasifiki million, tiri kuma 30,000 40,000, sikuma 30-40,000, hatisi kusvika miliyoni. kasifiki 1 Asi million. vana vaIsraeri vachibuda Kodwa muIjipita abantwana bakaIsraeli bephuma eGibhithe vanga vari 2.5 million. babe yi 2.5 million. 2013 or 2015, 2013 kumbe 2015 vanhu vose vari muHarare, abantu bonke abaseHarare, vese ana chitungwiza kupi nokupi, indawo zonke esitungwiza langaphi,
vanoverenga vanoti Harare yose ine 1 million. ababalayo bathi Harare yonke le 1 million. Saka vakabuda muIjipiti they were 2.5 million. Abaphuma eGibhithe babe yi2.5 million. Kubatanidza vese vanogara muHarare. Ukuhlanganisa iHarare yonke. Nokuti mapisarema 105 verse 37 inoti. uMakhubo 105 verse 37 ithi He brought them out Israel with the silver and gold. waphumisa uIsrael And legolide there lesiliva. was none among his tribes who stumbled or was weak or was sick. Akekho phakathi kwabo owawayo kumbe Two wayegula. and a half million. 2.5 million. Apana kabuda ne high blood pressure. Akulo waphuma le high blood Apana pressure. kabuda ne cancer. Akulo waphuma le Anzi mvukuzane. vakuyenda murenje vese. Besiye enkangala bonke. Vakayenda vakaporeswa. Bahamba besilisiwe. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura. Angazi nxa lithole ngikukhulumayo. They were all healed. Bonke babephilile. Isu pano hatisi kana kumbosvika 100,000. Thina lapha kasifike 100,000. Sei vazhinji vachibva vachirwara. Kungani abaningi besuka begula. Ivo vadya muviri washe. Bona bedla umzimba wenkosi. Mwari wedu ndimwari anoporesa. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu osilisayo. Ndakuda kunzvera muviri washe. Sifuna ukuhlola umzimba wenkosi. Bhaibheri rinoti for this reason. iBhayibheli lithi ngenxa yalesi sizathu Vamwe venyu vari kurwara. abanye benu bayagula. Vamwe venyu havana simba. Abanye benu kabalamandla. But rechirungu rinoti vamwe venyu they are asleep. Elesingisithi abanye benu balele. Sleep iri kutaurwa pa haisi yekukotsira hope. Ukulala okulapha isikho kobuthongo. Isleep yokufa. Yikulala kokufa. Unofa before your time. Uyafa isikhathi sakho singakafiki. Gaindinyudze geju. Yekela ngishonise ikhuba. Ndonyudza. Ngilichulise. That unofa before your time. Ngithe uyafa isikhathi singakafiki. Makore akapirwa munhu naMwari 70. uNkulunkulu wanikeza abantu iminyaka engu7. Kana uchine simba 80. Nxa useselamandla 80. Asi kubva pa 80 apa zvakuenda kumberi uku. Ukusuka ku80 kusiya phambili. Yana mone matambudziko. Sokulusizi. Wazinzwa mai mashawa. Hallelujah. Ndinzwe Lalelani. kushedzerwa neshirikadzi yamashava veiri kuti indane 80. Uko kumashaba lapho uthi mina sende 80. apa uchienda mberi yana mune matambudziko. Usuka ku80 kokusiya phambili sokulusizi Ndochikubvunza lodwa. imvunzo. Libuza umbuzo. Kwava vari kufa ne20 years ne30 ne40 ne50 zviri pachapter ani vhesi ani. Laba bafa kuliminyaka 30, 40, 50 baba kubhalwe ngabo. Ndati zviri pachapter ani vhesi ani. Ngithe ukusahluko bani la iphindima. Vafundisi vanongoverengapo kuti munhu akazvarwa nomukadzi Abafundisi babala ukuthi umuntu ane mazuva mashoma azere nokutambudzika. kuleminyaka emlutshwane egcwele Anobuda seruva ndokusvava. uyahluma njengeluba Mwari bune. akati unosvava ne70 80. uNkulunkulu wathi uyabuna Ava nge7. vari kusvava ne20 chapter ani. Ababuna nge20 isahluko bani. Munhu akazvarwa nomukadzi. Umuntu ozelwe Ini ngowesifazane. handina kumirira pakuzvarwa nomukadzi. Mina ngimelanga ekuzalweni ngowesifazane. Ndakazoberekwa patsva. Ngazalwa kutsha. Zvisingabve munyama neropa. Ungasuka enyameni legazi. Ndakaberekwa patsva nomweya Ngazalwa mutsvene. kutsha ngumoya ongcwele. Saka handiparidzirwe yokuti akazvarwa nomukadzi. Angichinyaza ukuthi ozelwe Nokuti ngowesifazane. ndakazoberekwa nomweya mutsvene Ngoba waMwari. ngazalwa ngumoya ongcwele. Oh hallelujah. Hallelujah. Muneni here panapa. Lilami na. Ndati muviri waJesu. Ngithe umzimba kaJesu. Basa rawo ndokuporesa. Umsebenzi ngokusilisa. Nangandichida ngomfundisi ari papa ndiani kwandipo chingwa mbichana ndidemonstrate panapa. Umfundisi oseduzana niqhubela isinkwa ngitshengisele ninika umzekeliso. Oh thank you. Unoya uchifamba munhu womfana so.
ubuye uzihambela ijahe ndiri njengawo. kuda icho chisina kumedurwa ichi. Ngifuna singahlechunwanga. Ndipe chisina. All right, let me take this one. Mthabathe lesi. Ndatora muviri washe. Mthetha umzimba wenkosi lo. Bhayibhiri rinoti. iBhayibheli lithi lona. Ndipo mkombe. Nika lami inkezo. Ndiri kuda kuti munzwisise ndichiverenga nhasi. Ngifuna lizwisise nxa Kana mfunda. makuita holy communion kwenyu. Nxa selithatha isidlo kini. Mukombe uyu. Ukhezo lolo. Wine yandakabata iyi. Iwayini engiphetheyo leli. Chaunoinwira. Olinathela khona leli wayini. Kuti uregererwe zvivi. Yikuthi uxolele uthethelwe izono. Iropa rinoregerera rinosuka vanhu kuzvivi zvavo. Igazi elithethelela ligezisa abantu ezonweni zabo. Mateu 26 pa 27. uMateyu 26 kuverse 27. Dai ndanga ndine vanoverenga bhaibheri nokurumbidza panapa. Aluba laba bali iBhayibheli Vamwe ngokushesha. vabate rechirungu vamwe shona. Abanye babambe lesikhiwa abanye lesintu. Munongogara makandinangara muchiuya musina mabhaibheri kuchechi. Lihlezi limbhekile lingela amabhayibheli echechi. One ari kunetseka nokuverenga kwa ari kundiverengera chirungu ndiani? Ozomfundela ngesingisi ngubani? Asikana. Tichaverenga kuna Mateyu 26 pa 27. Verengai. Akatora mukombe. Akatora mukombe wandabata uyu. Wathatha ukhezo enduphetheyo. Aha. Akavonga. Akavonga. Wabonga. Aha. Akavapa achiti. Akavapa chiti. Wabanikeza esiti. Inwai mose pauri. Inwai mose pauri. Nathani lonke kuwo. Kuti zviite sei? Nokuti iropa rangu resungano itsva. Iri ndoropa rangu resungano itsva. Igazi lami lesivumelwano esitsha. Verenga. Rakadururirwa vazhinji kuti vakanganirwe zivi. Come on man, rakadururirwa vazhinji kuti vaite sei? Elichithelwa abanengi ukuthi bathini? Pauri kunwa mukombe uyu. Unatha lolu khezo. Uri kunwira kuti ukanganwirwe zvivi. Unathela ukuthethelela izono. Can somebody shout a better amen? Omunye asabela uamen ongcono. Ndati uri kunwira kuti ukanganwirwe zvivi. Unathela ukuxolelwa izono. Pana neni here nhasi mangwanani Ukhono lami naye kuseni. Shamwari hanzi kana uchidya nokunwa usinganzwisise. Twanxa Uri kuzvidyira nokuzvinwira kurobwa. Vamwe venyu vavete. Abanye benu Vamwe babele. venyu vakatofa. Abanye sebefile. Nokuda kwokudya muviri washe Besidi vasinganzwisisi. umzimba wenkosi bengazwisisi. When you take this cup, Nxa uthatha lolu khezo uri kunwa uyanatha kuti uregererwe zvivi zvako. ukuthi uxolele izono zakho. Ropa risingatevererwe nezvinotevera mweya yerudzi. Igazi elingalandelwa yimimoya yosendo. Ropa rauri kutora nhasi kuseni kuno iri. Igazi olithathe kuseni. Kungopedza kunwa so. Uqeda ukulinatha. Waregererwa zvakaipa zvako. Uthethelelwa ububi bakho. Wakanganwirwa mhosva dzako. Amaqala akho Vazhinji vari kufamba uko. abahamba abanengi. Vazhinji havakoshese Abanengi abaqhakathekisi. zvatava kuita izvi. Bese sikwenza lokho. Muneni here pana. Lilapha lilami na lapha. Ndati mukombe uyu unomirireyo. Mthele lolu khezo lumelelani? Kuregererwa zvakaipa. Ukuthethelelwa okubi. Ndabata chingwa ichi. Ngiphethe lesi sinkwa. Uyu muviri washe. Lo ngumzimba wenkosi. Muviri washe ndokuporesa. Umzimba wenkosi ngokusilisa. Ndati muviri washe ndokudii. Ngithe umzimba wenkosi ngowani? Regai ndimbotaurira ma-theologians. Yekelani nitshele abacubunguli beBhayibheli, ama-theologians. Wandajaira ndimakarichika. Esengimjayele nguMakarichi. Jesu ari ku Judea. uJesu eseJudiya. Jerusalem Jerusalem. iri ku Judea. iJerusalem liseJudiya. Nazareta iri ku Galilee. iNazaretha iseGalile. Kwakauya mukadzi mumwe. Kweza omunye wesifazane.
Mamwe ma-theologians vanoti muGreek haasi muJuda. abanye bathi ungumGriki ayisiye mJuda. Aibva mumusha weSyrophoenician. Wayesuka emzini weSyrophoenician. Anomhanya kuna Jesu. Uyagijimela Anoti kuJesu. Ishe. Uthi Nkosi, Mwana wangu ari kufa kumba kwari kurwara. umntanami usekuphathekile. Ishe. Nkosi, Mwana wangu ari kurwara. umntanami uyagula. Jesu akaramba achifamba. uJesu walehamba. Peter akati. uPetro wathi, Mudaire yari kuita noise. sabelwe uba ngumsindo. Zvakanzi ndakauya Wathi ngeza kumakwaya akarasika evaIsraeri. kuzimvu ezilahlekileyo zako-Israyeli. Nokuti akanga asati arambwa nemaIsraeri. Wayengakaphikwa Akanga ngama-Israyeli. asati akushumira kuvahedheni. Wayengakachumayeli Anoti ndakauya kwabezizwe. kumakwaya akarasika eimba Ngeza yaIsraeri. kuzimvu ezilahlekileyo zika-Israyeli. Jesu anoti Ishe. Aiwa murandakadzi uyu anoti Ishe. Owesifazane uthi Nkosi, Mwana wangu ari kurwara. indodana yami iyagula. Poresai mwana wangu. Silisa indodana yami. Jesu anomira. uJesu yema Anomutarisa. ambheke. Anoti hazvina kunaka uthi akufanelanga kutora chingwa chevana ukuthatha isinkwa sabantwana kukandira imbwa. siphosele izinja. Nguva idzodzo Ngaleso sikhathi munhu wese asiri muJuda was counted as a heathen. umuntu Muheden. umuntu wonke wayengasiye mJuda wayebalwa njengowasezizweni. Waionekwa sembwa. Wayebonakala njengenja. Hazvina kunaka kutora chingwa chevana kukandira imbwa. Fanele ukuthi sithathe isinkwa Zitarise siphosele iwe. izinja. Khangela ngapha wena. Mukadzi uyu ari kukumbira chingwa here kana kuti ari kukumbira kuporeswa? Lo wesifazane ucela isinkwa yini kumbe ukusiliswa? Asi Jesu anodaira achiti Kodwa uJesu umsabele sithi hazvina kunaka kutora chingwa chevana. akufanelanga ukuthatha isinkwa Kureva sabantwana. kuti kuporeswa chingwa Ukusiliswa isinkwa chevana. sabantwana. Hamusi kundinzwa mani imi. Angingizwa kahle. Kuporeswa Ukusiliswa chingwa isinkwa chevana. sabantwana. Mukadzi uyu anodaira anoti Owesifazane uyasabela athi, Ishe, Nkosi, nyangwe imbwa lezinja zinodya mafufu zidla imvuthuluka anodonha patafura yatenzi. eziwa etafuleni yenkosi. Jesu ndokutarisa vadzidzi vake. uJesu wakhangela abafundi bakhe Zvakanzi kana kuvaIsraeri wathi lako-Israyeli, handina kumboona kutenda kwakadai. anzange mbone ukukholwa kunje. Imbwa haisi kudya lofu, Inja kayidli iri ilofu, kudya fufu. idla imvuthuluka. Isusu patakupa communion Thina silinikeza, hatisi kukupa chingwa chese, sikunikeza isinkwa sonke, tiri kumedura. siyasihlephuna. Tora kafufu waka. Thatha okwimvuthuluka. Mukadzi uyu akatenda Owesifazane wakholwa akati nekafufu wathi ngesiqephu, mwana wangu anopora. indodana yami iyasila. Nekapitsi aka Ngokuliqephu lokho, mwana wangu indodana anorarama. yami iyaphila. Yeah. Vanodya nokunwa Abadla lokunatha vasinganzwisise. bengazwisisi. Oh, come on man. Ndiri kutodya kuporeswa. Ngidla ukusiliswa kwami. Kafufu aka Khonokho ngisiqephu lokho, wangu anopora. owami uyasila. Pana ari kunzwerizwa ndiri kureva pana. Khona ongizwayo na. Ndoti konzero Yiso isizathu maroma amaRoma nyangwe munhu akarwarisa umuntu angagula kakhulu vanotakura communion muhospital bayahamba lesidlo esibhedlela kunomupa chingwa ukuyamnikeza isinkwa newayini. newayini. Zvinoporesa izvi. Kuyasilisa lokho. Bvunzogere nekuti wane makore mangani uchidya nokunwa asi uri kungorwara iwewe. Buza umakhelwane ule minyaka emingaka usidla lokunatha kodwa Nokuti uri kudya nokunwa
udla lokunatha usinganzwisise ungazwisisi zvinoreva muviri wazvo. okuthi umzimba wenkosi. Nevafundisi vazhinji Nabafundisi abaningi vanongozvitora sesakramenti. bakuthatha njengomkhuba, Itsika dzechechi. hayi imkhuba yebandla. Havanzwisise Abazwisisi zviri mumuviri waJesu. okusemzimbeni kaJesu. Muviri waJesu Umzimba kaJesu wakanga uzere nehealing. wawugcwele ngokusilisa. Ndati muviri wake Umzimba wakuqobo wakanga uzere nehealing. wawugcwele ukusilisa. Andozvitaura inini Ngeke mani. ukukhulume mani. Iwe ndipe chingwa mani usangonditarisa. Anikisa inkungangikhangeli. Akatora chingwa ichi. Wathatha lesi sinto Akati ichi wathi lokhu muviri wangu. umzimba wami. Haana kunongedzera muviri wake chaiwo. Akhombanga umzimba wakho. Akanongedzera chingwa. Akhombela isinkwa. Johani chapter 6 inoti. uJohane 6 uthi Ini ndini chingwa chipenyu. mina yimi isinkwa esiphilayo. Chakaburuka kubva kudenga. Esehla sivele ezulwini. Madzibaba enyu akadya mana akafa. Imana Asi bafa. anodya ichi. Kodwa odla lokhu. Come on. Ya. Anodya chipi. Odla kuphi? Namo yako yapera. Udubo lwakho soluphelile. Am I preaching right here? Ngishumayela kuhle na. Anodya ichi. Odla lokhu. Vachinyemba. Babuchinyemba. Tanyanyiso kungoti hazve communion. Ngazvingopiwa zvichimhanya tiende kupi. Jayela ukuthi Tichisiya muviri waJesu. okwesisiya ngaphi siya umzimba kaJesu. Usina kunyatsotsanangurwa. Kungachasiswa. Vanhu vari kudya vasinganzwisise. Abantu badla bengazwisisi. Vazhinji vari kurwara. Abanengi bayagula. Vamwe vacho vanotonofa vabva pano vadya. Abanye bayafa besuka Kudya nokunwa. ukudla lokunatha. Usinganzwisise muviri waJesu. Ungazwisisi umzimba wenkosi. Ndofamba pamberi here pana. Qhubeke phambili na. Oh, hallelujah. Can I preach some more? Ngijulise Munaza kancane. muviri waJesu uyu. Liyazi umzimba kaJesu lo. Unesimba guru pakubata kwawo. Ulamandla amakhulu ekusebenzeni I kwawo. still remember. Ngisakhumbula Ndakanga ndarwara. ngangigulile. Ndiri kuBhayera 1985. Ngisebhayira ngo-1985. Taiticha mafundisi homiletics. Ngamfundisa abafundisi homiletics. Saka ndarwara. Ngathi sengigulile. Ndaiva navamvenge Ngalo baba umvenge. naDr. Mare. Lo Dr. Mari. Nouyu anonzi Terry King. Lo lalotwa nguTerry King. Saka ndanga ndanwa mvura yeko ndanzwa ndarwara. Nganatha amanzi akhona ngagula. Terry King uTerry King akatora chingwa akachimedura. wathatha isinkwa wasihlephuna. Akatora ningi oil inonzi olive drinki. Wathatha idrinki olive. Grape juice kani. Grape juice le. Ndokubhadira ndokunamata. Wathela wakhuleka. Zvakanzitora udye muviri washe. Wathatha udla umzimba wenkosi. Akatora mukombe akandipa ndikanwa. Wathatha ukhezo wanika. Mara akauya akati ndipe iwo. Umara wathi Vamvenge vakauya tikanwa tiri mumba. umvenge wesa Tisati tanwa tea. Singakanathi tiye. Pandakanwa Ngiqeda ukunatha. ndakazoenda kusemina kwatakaunganirwa nana Pedro Ginda. Ngasaye semine kasasibuthanwe khona ngoPedro Ginda. Ndakamira ndikaparidza. Ngama ngachumayela. Mudumbu muye manyarara. Umusisi lesana. Ndangotora muviri washe. Othatha umzimba wenkosi. Hama dzangu tanyanyo kutora zvinhu izvi sedambe. Sithatha le into mahlayana. Bible rinoti anyone who drinks without discerning Onatha the body of Christ engazwisisi umzimba ari kaKristu. kuzvidyira nokuzvinwira kurobwa. Uzinathela lokuzidlela ukuthukwa. Ndiri kuparidza zvinhu kwazvo here pana. Ngishumayela into eqondileyo na. Isaiah 53 pavhesi 4 kaverengai amai. Vala kuIsaiah 53 verse 4 mama. Kanoona kuchirungu verenga atanga kuwana. Oqala ukuthola bafunda. Isaya kungoti bhenengu pakati pebhaibheri waiwana. Verengai tinzwi.
Muprofita Isaiah 54:3. Yes. Nokuti uchapararira kuruoko rworudyi nokuruboshwe. Aiwa, hauna kuteerera iwe. Ndati 53 53:4. verse 4. Iwe. Surely he hath borne our griefs I like that. Pari kunzi surely. Ukuthi ngempela ngeqiniso Ukanzwa mBhayibheli muchinzi surely. ungezwe iBhayibheli lisithi ngeqiniso kumbe ngiqinisile Irari reve nema. aliqambi manga. Mwari hasi munhu angareve nema. uNkulunkulu kayise umuntu ongaqamba manga. Surely he has borne our Ngempela griefs. usethwele Now, born izinsizi zethu. iri papa BORNE. Ubhoni loqanjwayo Now, ndinzwe mali ngizwe ukabvisa ari kumberi uku. ungakhipha ekucineni Pasara boni yokuzvara. kukhulunywa ngobhoni okuzalwa. Ndiri kugona kutsanangura here. Matarisiro amandiita Indlela elimbheke ngayo. muri kuteerera. Now, zviri kunzi haana kungouya kuti zvinhu zvako zvaregererwa iwe zvinhu zvako Akazange ukuthi uxolele izono zakho patiri zithethelele. kutora muviri wake Nxa sithatha umzimba wakhe nokunwa ropa rake nokunatha igazi lakhe nokuti mumuviri wake ngoba emzimbeni wakhe ndoma akatakura zvivi zvako. yikho athwala khona izono zakho. Levi uLevi anonzi anogamuchira chegumi. kuthiwa wamukela okwetshumi. Levi akapa chegumi. uLevi wanikezwa okwetshumi. Levi mwana waJakobo uLevi umntaka kaJakobe akapa chegumi ndiAbhrahamu owanikezwa okwetshumi ngo-Abrahama paakasangana naMelkizedeki. ehlangana loMelkizedeki. Saka Abraham paakapa chegumi u-Abrahama enikezwa okwetshumi akapana naLevi nokuti vanga vari muchiuno chake, wanika laboLevi ngoba vanga babesekukhalweni vari muropa rake, babesegazini lakhe vana vaAbrahama. abantwana baka-Abrahama. Zvino apa pari kunzi he has borne lapha kuthiwa our uthwele griefs. izinsizi Haana zethu. kungotaura, ngazange akhulume nje. akazvitakura mumuviri wake, akuthwala emzimbeni wakhe muropa rake. egazini lakhe He has borne uthwele our griefs. Verengamaniwe. and carried our sorrows. And carried our sorrows. wathwala izinsizi zethu. Oh, come on, read. Yet we did esteem him stricken, I tell you. smitten of God, and afflicted. Verse number 5, sir. But he was wounded for our He was transgressions, wounded for our transgression. walinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu. Akakuvadzwa. Walinyazwa. Ndosaka tichidya chingwa ichi chisina kukuvara. yikho sidla isinkwa singalimalanga. Tinoda chakuvara. sifuna isinkwa esilimeleyo. Oh, come on, man. Wakakuvadzwa walinyazwa nokuda kwokudarika kwe. ngenxa yeziphambeko Verenga zethu. manshama. he was bruised for our Oh my iniquities, God, oh my God. Oh, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him. and with his stripes we are healed. And with his stripes ngamanxeba we are healed. sisilisiwe. Namavanga ake ngamanxeba taka. sa Uri kuona ndiri kudya chingwa chine ichi umbona ngisidla isinkwa chine mavanga. esinamanxeba. Oh, muri kuchiona here? Uyasibona na Pandinochitora ndichidya ndenge ndichiti namavanga ake. nxa ngisidla ngithi ngamanxeba akhe Ndaka nga poreswa. siliswa. Pana ari kubata here zvandiri kutaura pana. Ukhona okutholayo Nokuti kukhona. akakuvadzwa, ngoba walinyazwa akakanganiswa. waphanjaniswa. Jesu uyu uJesu lo aikuvadzwa kuti iwe uve neutano hwakanaka, walinyazwa ukuthi wena ube lempilakahle, iwe urege kuramba uri murwere. ukuthi ungahlali ugula. Nyangwe mukasati amene ndataura, lanxa ungeke ukuthi amen ngikhulumile. urege kuramba uine soro. ungali ulosizi. Pana ari kubata zvandiri kutaura. ukhona onitholayo. Hama dzangu, nyaya iyi yakaoma. Regai zvangu ndichipedza ndigare pasi, ko zvinoswererwa. yekela ngiqede nihlale phansi. Muneni here? lilami na Iwe wena
kuporeswa ndekwevana vaMwari. ukusiliswa ngokwabantwana bakaNkulunkulu Ndati kuporeswa ndekwevana vaMwari. ukusiliswa ngokwabantwana bakaNkulunkulu Ukaverenga Luka, Mateu, Marako unonzwa zvichinzava madekwana vanhu vazhinji vakaungana kwavari. ungabala kuMateyu, Marko loLuka kuthiwa Akavaporesa. babuthana kuye wabasilisa Bhaibheri robva rati kuti zvakarebwa namuprofiti Isaya iBhayibheli lithi zvizadziswe uIsaya kugcwaliswe kuti namavanga ake takaporeswa. ukuthi ngamanxeba akhe sasiliswa Kuti nei ukuthi ngani akatakura kurwadziwa kwedu. wathwala ubuhlungu Zvose bethu zvakaenda pamuchinjikwa. konke kwaya Now, esiphambanweni nhasi pano apa lamhlanje la Bhaibheri rinoti anodya nokunwa asinganzwisisi. iBhayibheli lithi odla lokunatha engazwisisi Nokuti muviri wandakutora uyu ngoba umzimba esenguthatha lo is for healing. ngokusiliswa And the communion lokhezo ndeyei ngolwani ndeyei kuregererwa zvivi. ukuthethelelwa izono Nhasi taparidzirwa tikanamata kuti Mwari atiregerere. namhla sithunyayezwa sakhuleka ukuthi uNkulunkulu Takusvika asithethelele pakunwa sesifike kunatheni kuti tiregererwe zvivi. ukuthi sithethelelwe izono Zvino zvanzi ari kudya nokunwa asinganzwisisi. for odla lokunatha engazwisisi Ari kuzvidyira uzidlela nokuzvinwira nokuzinathela kurobwa. isiqalekiso Thank you for that poor amen. ngiyabonga ngoameni oduma Hallelujah. Pane ari kunzwira zvandiri kureva vanhu. ukhona na ungizwayo Pane ari kurwara here nhasi. ukhona na ogulayo Pauri namhlanje kutora muviri washe uyu. lapho uthabatha umzimba wenkosi Uri kubva pano waporeswa. uzosuka lapho usilile Pauri kudya muviri washe uyu. usidla umzimba wenkosi You are going to receive your healing. uzokwamukela ukusila I kwakho have taken my time. thetha isikhathi sami Bhaibheri rinoti as often as you do. You can have it every Sunday. lingaba lakho every Sunday Even kupinda nacho muhospitalo kunopa murwere wako, it's allowed. ungena esibhedlela unika isigulane kuyavunyelwa Kana vachinzwisisa zvinoreva muviri wase neropa rase. nxa bezwisisa umzimba negazi lenkosi Zvinovaporesa. kuyabasilisa Pane murungu uyu akaita mashura akawanda kudarika vese ainzi Wigglesworth. kulo owesingisi lo Wigglesworth owenza izimanga eziningi kwedlula abaningi Ku-England e-England aiva nehasha. wayelolaka Akaporesa vanorwara. wasilisa abagulayo Murungu iyeye every night asati arara lo mlungu every night engakalali aidya muviri washe wayethabatha umzimba wenkosi naadzimai vake. lo nkosikazi wakhe Every night. intambama ngayinye And ngayinye unoverenga autobiography yake. hambe yebala imbali yakhe Ainwa muviri washe. wayethatha umzimba wenkosi Ndiye munhu akamutsa vakafa. nguyindoda eyavusa abafileyo Akaporesa vanorwara. wasilisa abagulayo Vanhu vazhinji vachida kumurova. abaningi befuna ukumtshaya Nokuti maporesero ake kana iwe waizogumbuka. indlela ayisilisa ngayo yayicunula lawo Vakauya nekofini kuisa pamberi so. babe sithi bangeza le coffin ukufaka phambi kwakhe. Vakanzi muburitsei. athi mphumiseni Mumisei kumadziro. miseni emdulini ngale Rambai makamubata chitunha chemunhu. isidumbu babhani isidumbu. Mumisei kumadziro. misani emdulini le Ivo varidzi vake varimo. abanikazi bekhona Zvakanzi ndinokurayira nezita raJesu. ngiyakukhalimela ngegama likajesu Rarama. phila Zvakanzi muregerei. miyekeleni Vachadha pasi. phansi Zvakanzi musumudzei futi. phakamiseni futhi Akazomuka kechitatu. wavuka ngokwesithathu Vanhu vasimuka uko. abantu sebephakeme Vakuda kunomurova kuti uri kuita sei chitunha. befuna ukuyamtshaya ukuthi udlala ngesidumbu Kechitatu ndopa akati ndakurayira nezita rababa ukasamuka. ngiyakukhalimela Ndikakurayira nezita raJesu ukasamuka. ngakulaya ngegama Ezvino ndinokurayira nezita romweya mutsvene. Khathesi ngiyakulaya ngegama Shimuka! likaJesu. vuka
ndokubva muka wavuka ndokusvinura wavula amehlo vaye vaida kumurova hameno kuti vakazokumbira ruregerero here akwazi abafuna umshaya munhu wavo amuka akufamba umuntu wabo sevukile sehamba aidya muviri washe every night wayethatha isidlo every night kuregererwa zvakaipa every night xolela izono every night paakaenda kunottingham esiye Nottingham kukauya mwana airwara kwesa afa umntwana owayegula sefile ndokubva vamuisa pamberi bambeka phambili zvakanzi iwe muka wathi wena vuka haasi kumuka avukanga ndokumuvinga wamlanda nempama ngempama muka wamshaya vuka akasvinura wavula amehlo zvaaita usazviteedzere unorohwa wayekwenza ungamlingiseli uyatshaywa wigglesworth uwigglesworth aidya muviri washe every night wayethatha isidlo nsuku zonke hakuna ntambama munhu akaita minana sawigglesworth ayikho indoda eyenza izimanga ende unoverenga mabhuku Wigglesworth. akazi here nhasi nezita rajesu namhlanje ngegama likajesu pane akunzvera here muviri wajesu ukhona nawo sehlolisisa umzimba kajesu muri kunzvera here muviri washe njambodya mafufu ngisake ngidla imvuthuluka ndati ngithe mukadzi uyo akatiporesai mwana wangu owesifazane wathi silisa umntanami hazvina kunaka kutora chingwa chevana akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana unomboziva kuti healing is for the true children of God ukusiliswa ngokwabantwana bakaNkulunkulu uqobo ndiri kudzokerera kutaura ndati kuporeswa ndekwevana vamwari ngokwabantwana bakaNkulunkulu ndijesu akazvitaura mujesu akati handitore wakhuluma. chingwa chevana thatha isinkwa kureva sabantwana kuti chingwa chevana kureva kuti healing yevana ukuthiwa kureva ukusiliswa kuti kwabantwana healing ndevana chaivo vakakwana vamwari ukusiliswa ngokwabantwana abapheleleyo abakamlimi avanodya vanopora. lapho besidla Are bayasila you with me, church? sisonke nabandla Are you with me, church? sisonke nabandla Vafundisi musapedze mwedzi nemwedzi musina kupa vanhu muviri washe. bafundisi lingathathi izinyanga lezinyanga linganikanga Vanhu abantu ngavadye umzimba wenkosi. muviri washe every time. abantu ngabadla umzimba wenkosi ngazo zonke Pane izikhathi kurapwa nokuporeswa. kulokusiliswa Nhasi muchaona healing yacho ichitora nzvimbo. namhlanje lizabona ukusiliswa kuthatha indawo Nhasi muchaona kuporeswa kwakutora nzvimbo. lizabona ukusiliswa kuthatha Vari indawo kugotekwa nyowani muri kundinzwa here? abasesikhonqweni esitsha liyangizwa na Ko vari kutende uko? abasetentini le Thank you very much. ngiyabonga kakhulu Gore rinouya mese munenge mugere mumvuri. mnyaka ozayo lonke liyabe lihleze emthunzini Ngondinamatira chete. mali ngikhulekele kuphela Musangondireve musingandinamatiri. lingangihlebi lingangikhulekeli Ndinamatirei tinopapedza chete. la ngikhulekelani siyaqeda la Pana ari kunzwa zvandiri kutaura here bona pana. ngizwayo naye kuseni Tinopapedza. siyaqeda la Mauvhasi yangu hamusi kuti ameni sei kona imwe. bova siya indaba lingathi amen madoda Manga muchimira pano muchiti belisima lapha neniwo ndine kwandinobva. lisithi lami lalapha engisuka khona Itai ameni kwandinobva. ngothini amen lapha engivela khona Zvinoinini handina kwandobva. Imimi ndimi province yangu, ndimi sangano rangu. lina yini lese. bandla lami yini province yami Nemi maovhasi amugera apa ndimi yangu, ndimi kwandobva kwacho ikoko. lina yini lapha engisuka khona Haleluya. Pana ari kunzwa here zvandiri kureva. khona nawo ngizwayo lokho Inini engikhuluma. handimire nchiti kwandobva ndepano. mina engisuka khona kula Saka muchiona ndichimisa maovhasi yangu aya. yiko libona Muri misa kuona over siyaba kurova kwavari kuita. uyabona ukushaya kwenzayo Ndakataura kuti ndikaunganidza vanhu ndikakuisa pano ukatamba ngabatshela ukuthi zvinonditorera makore 6 kuzokurangarira futi. ngathi ungadlala ngabantu kuzathatha iminyaka engu6 ukuthi ugade la Kana wamira pano usaite dambe. ungamalapho ungadlala Haleluya.
Pana ari kundinzwa here zvandiri kureva pana? ukhona ongizwayo na Ukamira pano uchizvikakaridza, ungama lapho uzidonsa loti zvakwana, ngiyakutshela ukuthi sokwanele hauchapamira futhi. awusoze uphinde ume khona. Rangarirai zvomuviri washe. Khumbulani okomzimba wenkosi. Vanhira, Babunira uya shamari, oza mngani wami, uya mudikani, oza mzalwane, uya ushedzere vanhu vaende mumatafura. oza umemeze